muri Zimbabwe zvasingasa kubuda pachena kuti vasengezo Tshabangu aiwa neveZANU PF vasengezo Tshabangu aiwa havaingozama zvavo kana kuti izvezvi vanongohwanda neTCC kana kungoti vanongohwanda vachizviti ndiri interim secretary general zvasingasa kubuda kuti pachena kuti aiwa munhu weZANU PF nokuti muzora nhasi vanozvigadza chigaro vozviita senate muparliament. Aiwa muri Zimbabwe sada muendera mberi nenyaya iyi ndokurudzirai bva wasubscribe wolike wotena on the bell icon kuti ramochana mabhesi anokupa pano paZim News Live nokuti zora nhasi nhau dzinobuda dzichinzi vasengezo Tshabangu vanozvidaidza kuti munyori mukuru weTCC Citizen Coalition for Change vatsvaga nzira yavo yekupinda mudare resenate mushure mekudzinga vamiriri vebato ravo vakawanda. Vasengezo Tshabangu vava mumiririri weTCC Proportional Representatives mugwaro reGovernment Gazette rabudidzwa nhasi sachigaro weZimbabwe Electoral Commission ZEC vatsinhira nyaya iyi. Zvichakadaro chiziviso chakaziviswawo kutsivira kwevamiriri veTCC vashanu muNational Assembly. Saka muri yeZimbabwe vasengezo Tshabangu ava sezviri kubuda munhau kuti aiwa vanozvigadza vozviti vava member vava senate muparliament mugovernment zvinova zvatsigirwa nemember weZEC Zimbabwe Electoral Commission vobva vatsinhira vachiti aiwa vasengezo Tshabangu ngavawane chigaro ichi. Saka mburi yeZimbabwe ndonyata kuigira muzara nhasi kuti mumbotiudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chaitika. Aiwa pinda mucomment section wedu mutiudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe kulike pachinotena on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.